Gogo. Amen munamal. Nyatsota urisai. Taurai munamal. Magadi gogo. Andi ripo angu, ndiri kufara kumbamberi kwenye munamal. Ndrukunze na Jehovah ntaure ne minyayet. Mti aurire munamal. Mti taurire zoi. Murumo nyaga sheka goreripi. 2009. 2009. I am looking in the realm of the spirit. Makaita mwana mkomana. Ndizozo munhu wa Mwari. Bandoku vashaika. Ndizozo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Anga ine mamanzi mangani? 9 months. Now, ndoda kutresa back. Is it time mwana? Rufu rwe mwana uyu ronga risina kumira zvakanaka. Ndizozo chaizvo munhu. Nokuti ndirikuona panga paine drink. Ndizozo. Rakapiwa. Izozo. Was it Fanta? Iyo kai. Ha? Ndizozo yanga. Ndokubva akachidzwa. Ndiva mamhanya naye kuchipatara. Ndizozo. And the child perished. Ndizozo, ndizozo chaizvo ndizozo. Now I want to do something here. Yes. When your husband died in 2009, you are the second wife. What I'm seeing in the realm of the spirit now. Mune dambudziko. Nekuti mima munozombeita mwana nababa. Ndizozo. Ndirikuoneswe nemurume wenyu ashaika. But makashaya will. Yakanyora. Ndizozo. Because yakavigwa. Muda kuiona here. Kuniso. Can I do some crazy things here? This is so now, Mama, listen to me. Number two, I ripped the record. Jesse, soon Murgo Torero. This is also Jesse. Jesse Murgo Torero. Bitterness, Munayo. No one's in a Jehovah. Mozorero is no fun. Amen. Amen. Kwazi buye, kwazi buye zvinhu zvangu ndindakashanda. Makashanda. Munovengwa. Asi munovengerwa pasina. Mwari wangu nababangu, ngadzorerwe zvese. Zvakabiwa naSatani. You're free now. Amen. You're free now.